Makadiko muri Zimbabwe zita andinonzi DJT1 mufaro wangu kudai kusangana nemi pano pa Teachkach MTV zuwa nasi musakanganwe kuti pamunoona mavideo edu musakanganwe zvakare kusubscribe kuti munge muchiona zvimwe zvakawanda pano pa Teachkach MTV. Right, nasi panapa ndakatakura nyaya inoshamisa nyaya inokatyamadza zvikuru. Right, pane mudzimai akanamirana nemurume Vachiita Mujolo. Mutsvagiridzo yatakaita isisu se Teachkach MTV patakasvika pa ground asi chikumbiro chevanhu ava nemhuri vakakumbira vakati musaburitse mazita edu. Saka saizvozvo tinochengetedzawo wirirano yatakaitawo isisu sevatori venhau. Right, zvinhu zvinokatyamadza, zvinhu zvinotyisa zvikuru. Mukaona mufananidzo uri apo uyo, murikuona kuti murume nemukadzi vakanamirana. Ichi chiitiko ichi chinoshamisa mufunge. Patsvagiridzo yatakaita isisu zviri kunzi mudzimai uyo akanamirana nemurume uyo. Hanzi murume wacho ndi truck driver. Anoita matrip achienda kunzvimbo dzakasiyana siyana, achienda kuna Botswana, Zambia, Tanzania nebasa. Saka zvinotora nguva yekuti murume azodzoke kumba. Right, munhukadzi munhuvo munoziva kuti munhukadzi kana achinge ari munhu ajaira kugara nemurume zvinhu zvinozonetsa nekuda kwekuti munhu ane zvaanonzwa. Saka kana munhu ane zvaanonzwawo abva azotadza kuzvikondrora kuti zvimire zvakanaka, ndo zvazotisvitsa patasvika apa nhasi kuti murume uyu anamirana nemukadzi wa truck driver. Zvenge vasina tarisiro kuti ndizvo zvinhu zvichaitika. Saka muri Zimbabwe ndo nyaya yatinayo nhasi yatakakubatirai panapa. Tichaita hurukuro nevakatanga kuona nyaya iyi ichiitika tichipinda munyaya yedu zvizere. Right, regai izvozvi titore mukana vekupinda munyaya yedu muchizvionerawo mega pamunhu sefodya zvakaitika. Haasi mahunga hazvisi zvekutaurirwa nhema. Ini ndodairawo kuti inini ndo first time yangu kusvika panoitika chiitiko chakadai. Mufunge ndakakatyamadzwa, ndikatya, ndikanzwa kudedera, ndikanzwa vhudzi kuti nyau ndikati nhai Mwari. Zviriko here munyika yekwedu? Asi takatoona kuti zvechokwadi tinomboita zvekunzwa. Apa ndakazvionera ndega pamunhu sefodya kuti vanhu vanonamirana. Saka ngationei chiitiko chakaitika ichi nehurukuro yatakaita nevenge varipo. Right, muri Zimbabwe makadiko kumatimana enyika kwese kwamuri. Zita ndinonzi DJT1. Right, ndasvika panapa. Pane chiitiko chaitika panapa nhasi. Mukatarisa panapa muri kuona pane murume nemukadzi vanamirana. Saka chiitiko ichi ndo chaita kuti tinge tichisvikawo panapa zuva ranhasi. Asi amai vandakamira nawo panapa ava ndo vane umbowo uzere wakatanga kusvika panapa wachiona kuti zvinhu zvakamira sei. Saka regai timbonzwe kwavari ivo kuti nyaya iyi wakaiona sei, zvakare chii chakaitika kuti zvinhu izvi zvigosvika apa. Amai makadi zvinhu? Tipedi makadiwo. Tinofara. Mukatitsanangudzirewo here amai kuti imimi nyaya iyi yakafamba sei kuti izosvikawo mumaziso menyu? Chii chakaitika? Ndakatosvikawo ndichitsvaga bhuru wangu nezuro manheru. Zvino ndakanzwa vachiita kunge vari kurwisana, kunge vari kunetsana. Handina kunzwisisa kuti vanhu vari kurwa here, chiiko chikuitika. Ndopa ndakachidongorera manje kuda kunzwa kuti chii chikuitika, ndobva ndaona kunge vanhu vari kurwa. Ndopa ndakachigwejemura dhoiri. Ndobva ndatosvika ndichiona bhuru wangu pane chiitiko chavari kuita kuti ndakabva ndanetseka, bva ndakutovabvunza kuti ko chiiko. Hamundinyariwo here ndasvika. Ndopa akatsanangura Sawira akati Sawira tatonamirana zviri kuramba kutodi kubva. Ndopa ndakatanga kunetseka mai kuti zvinondobvisa sei. Andakati ndidhonze baba. Sawira ndobva atanga kuchema akati zviri kurwadza usadaro.
ndobva ndaramba ndichimubvunza saka ndoita sei ndodana vanhu here ndopakati aiwa chimbomira savira zama ndaramba ndichidhonza andibva ndaona ari kuramba achichema ndopandakachifunga manje kufonera murume wasawira. Alright, pamakafonera murume wasawira akati kudii? Murume wasawira akati zvoni baba vanotondiripa nokuti vari kuti ndakagadzira mukadzi wangu. Murume wamai ava vane nguva yakareba sei vasiri pana? Murume wavo anoita zvekutravhela achidhiraivha matraki. Okay. Saka anongobuda pamwe pachanda kana mwedzi asiri kuti asiri kuuya. Alright. Saka iye ari kuti kudii murume wacho kuti wana wadza wari kuti ndochisiya zvakadaro here kana kuti ari kuti kudii? Hapana here rubatsiro rwamuri kuedza kukumbira kuti please wanofaka kana zvakadai so? Hapana zvamakwanisa kutaura nawo kuti wakwanise kunzwisisa? Ndataura nawo vakasvika pakundotaurira mashoko ekuti hanzi endai munotsvaga madzibaba no rest. Zvino ndaramba ndichinyengetedzana nawo ndikavati ko madzibaba no rest vachava ndevapi nokuti muZimbabwe wakadii hawo? Wakati wandei. Imi munovaziva here? Handitovazivi. Ndatonetseka kutadza kuziva kuti saka madzibaba no rest vacho ndevapi. Saka ndaramba ndichivafonera ndichivanyengetedza ndipo vangonditi hanzi endai kuSouth Park ndokunowanika madzibaba no rest. Unongonobvunzawo kumagetsi koko munovawana. Pakaipa. Saka izvozvo zvichindiudzai mimi kuti matanho api amuri kutora kusvika pari zvino nechiitiko chakadai so ichi? NdeZimbabwe nditodawo kutoti muchindibatsirawo because ndakutonetseka kutadza kuziva kuti zvino vanorarama here bhuru wangu apa. Asi iwo wari kutaura here pavari pa? Bhuru ava ndo vachiri kutaura zvino baba ava vangonyarara handichatozivawo kuti nditi vafa handichazivi. Regai ndimbozame kutaura navo tenzi. Amai. Zvochiitwa sei kana zvadai so? Pane zvamunokwanisa kuziva here zvinokwanisa kubatsirika nekukasika? Hapana. Murume wenyu makagumisira kupesana naye rini? Pane mwedzi. Saka madzibaba vari kunzi madzibaba no rest munovaziva here? Mati? Pakashata. Saka mune nhamba dzavo here munovaziva here? Wangakwanisa kubatwa sei? Nhamba dzacho dzababa vacho munadzo here tombokwanisa kutaura navo? Wangu. Saka munokwanisa kutipa. Muri yeZimbabwe ndo chiitiko chaitika kunoku ichi. Regai tizame kubata baba vacho muridzi vemukadzi tinzwe kuti vanokwanisa kutinzwawo here isisu kana kuti zvakamira sei?